Saka yangu yakamboya kudare musi wa 15 May ndikakumbira regerero kuna baba wacho ndikatadza madhamage ndikabvuma ndoda kuchengeta mwana wangu. Saka zvakazoendetika ndezvekuti mwana uyu Chiedza akazofonera munin'ina wangu anonzi Takura kuti pane mwana musikana kuchipatara chiri mutaundi. Baba wake wachofonera kuti baba munin'ina wangu kuti pane mwana musikana edemuona mwana wenyu saida handisipo wachobva waenda nemuzukuru nemunin'ina wangu. Ini chido ndozoendawo next day. Then next day yacho baba wachozoti nanzi musasauya kuona mwana wenyu. Ndobva ndakazoya kuno chida ini ndochidini ndidare rino nekuti chandanga ndichida kungokubhira mudare rino ndechekuti mwana uyu timududze zita. Ini baba wacho ndoisa zita rangu rekutanga, mai wacho voisawo, ndoda ndinomuramba ndobatsirwa kuti nditorese birth certificate. Ndaenda kubirth certificate kune mameseji andakambotumirwa neshamwari yaChiedza, umwe musikana anzi Majesty akati toda kukusuwa vabereki vacho vanoda kusuwa rorensopoti ndikati handizi kuti nyaya achibvawo zita ramuromo yekuti Chiedza adoita ma-DNA test kuti hama dzako dzisazofamba dzichitaurisa. Saka ini ndinomubvunza kuti ma-DNA test aya adini ndizvo here zvaari kuda kuti iite. Ini handirami ndindo mabandaro kuti zvingodini zvingobudawo pachena kuti mwana ndiwangu zveshuwa. Ndomutoresa birth certificate ndochikumbirawo kuti mwana uyu ndikwanise kupota ndichimbomuonawo. Chero akati ari kwakati handiendi ndega ndinoenda hama dzangu nevanhu vakuru kana umbomuona handisati ndambomuona mwana wacho. Ndakangonzwa kuti ariko ane kuti ndimududze zita handisati ndapuwa mukana wacho. Ndichine chikumbiro chimwe chandinacho ndechekuti ndinochizokumbira kuti vandipewo account number yavo yekuti ndipote ndichimbomuisira mari pane kuti vazomhanya kuti enda kumaintenance kunga ndiri kuramba kumuchengeta mwana wacho. Yazobuda kumaintenance ndisina chandambosendera ndambomupa zvinenge zvakunge ndiri kuti ndakambokumbira ndikanyimwa account number yacho handisi chii chakanetsa. Saka chikumbiro changu ndari mumwe handisida kupedza nguva. Chandinongokumbira ndichemukana wekuti tipote tichionawo mwana uya kumududza zita nekumutoresa birth certificate. Kana DNA test vati vanikuda kuita ndinototendawo nekuti zvinotozvisi zviri pacho. Akatiwo handidiwo handikwanisi kumaniketa kunze kuti harenyu muchikwanisa kuzviti ngazviitwe neaccount number yavo iri muzita rake iye Chiedza wacho kuitira kuti mangwana izozoti ndaimupa iye mari. Handidi kuti ndipe umwe munhu kana baba wacho kana mai wacho kana sekuru wacho kana ndoda kuti mutemo mari ibve kwandiri mwedzi wega wega ndichidhiposta kana atanga kuvhura akaunti yema$US kana yema$10 zviri paari. Ndoda handichadi kuti ndimutambidze mari mumaoko isina akaunti. And then imwe nyaya futi pamakasotitonga paya makati kubva musi wanhasi 15 May hakusina munhu unofanira kutumira munhu meseji uchituka munhu asi ini nanhasi ndinotukwa. Dzimwe nhamba dzacho ndedzekuSouth Africa handizivi ndedzani asi zvinenge zvichiratidza kuti zviri kutaurwa zvabva kuna Chiedza. Musi uno pane gurupu reWhatsApp rakagadzirwa rakaiswa mai wangu namai guru wangu nemukadzi wangu inini natezvara wangu
nehama dzimwe dzikandakarorera pakanyorwa zvakawanda message ari kana muchida kuzokuratidzai ndinokuratidzai. Chimwe chazonyawo ndishungurudza ndechekuti kune mapicture ari kutumirwa vanhu ivavo ndakarara pamubhedha handisina kupfeka akatorwa nachedza kuti tichiri kuwirirana. Mapicture iwawo ndo andiri kushandisirwa kuteretema kunzi mapicture awo ndinawo mapicture acho nedzimwe nhamba dzekusouth Africa. Zvinhu zvokuti ndaisada kuzvitaura zvinoita kuti ndatanga futi kudisita baba wavo kuti mwana wenyu akadai. Asi kubva musi wa15 May pamakati hapana munhu uchofanira kutextira munhu. Hamufi makawana message yangu yakamboenda kwaari kana kunani. Asi kwandiri inini ari kungouya akawanda, angoiswa mafacebook, angoiswa mumagrupu, angotumira mai vangu picture unzionai mwana wenyu asina kupfeka kuti handinaye muhotera. Zvakabva kunani. Asi zvaanoita manje anosenzesa nhamba dzekusouth Africa dzine hama dzake. Pane mumwe anonzi Majoy handino muzivi, neumwe anonzi hani ndakanganwa. Amene anomupa nhamba here otumira ivo kana kuti ndiye anoregistirwa WhatsApp line otumira iye handizivi kuti anozviita ndiani. Asi chandinongoziva ndechekuti zviri kubva kuna vanhu vakatitsira. Zviri kubva kuna chii. Saka ini handina kuda kuona kumhangara kuti mapurisa ndaiziva kuti kana iri cyber security act anogona kutovharira. Inini ndosungisa munhu ane mwana mucheche ari mwana wangu. Saka ndakanyarara hangu ndikati ndozvitaura muna lazima kutoti remangwana zvizonzi ndakazvitaura mapicture acho ndinawo aya. Ndikati izvi hazvinei kuti kuchengeta mwana ari kutendedzwa mawhatsapp Facebook andakarara pamubhedha handisingatozivi kuti ndakarara ndaitwa mapicture. Ndakuchizviona izvizvi toda kufikisa. Saka ini handina kudzosera because mukudzosera ndaigona kuzoita hasha because ndaita hasha manje ndakuenda kunobatanidza mhuri yese bachisine nevasina mhosva. Ndakuenda kunobasa kwana mai vacho mabasa kwabacho neushamwari racho vechiti ndakuenda kumhangaro arimo mudhiri racho. Izvi zvandinoda kudaro ndati zvitaure panare pano ndoti chemo changu kuti munokwanisa kundibatsira here izvo zvimire nyaya isati yaenderera mberi kuda kusvika pakuzosungisa takuti chandirongodai ndechekuti tichengete mwana uyu akura achiziva baba wake. Ndochega chandinokumbira. Ndoda kuti ndingotaura a few things ndinozoenda kune zvikumbiro. Ndinotenda kuti pamupada kuti taura. Yes, ini ndakafonera baba mumwe chaudza kuti pane mwana tinga chakubva kuzvarwa. Vachibva vazoenda ivo kuona mwana vaine muzukuru wavo nemumwe vaketatei. Asi takazovaonesa kuti maifanira kunge maenda kuona mwana kuchipatara. Vakaenda nguva inonzi mahusband chete tisingazvizivi isusu. Saka ivo vakaenda behind our bed. Takataura kuti zvedu kuti pane mwana. Asi vaifanira kunge vakazotikumbirawo vakabva vaenda vakaenda kuona mwana. And then tenge tine fear yekuti mwana achiri mudiki. Hatingabva tati angouya achitorwa navanhu vakawanda. Mwana akazvarwa ari before mazuva aitariswa kuti azvarwa. Ndakazoenda namai ndikaona pabika kuti zvakare ndikataura nezvavo kuti hatikurambidzi kuona mwana, ndimi munogona kuuya muona mwana. Asi tatenda takati haana kodzero yekuona mwana, haana chaakaita kuti mwana awepo. Kunze kwe$500 yakabvisa pa$5,000 yedamage, haana chimwe chaati aita. Ekakumbira kuti ada kutibhadhara mari yekuti mwana azozvarwa whatever. Hazviitwi behind one true. Nyaya yane wabereki mukati. Anofanira kuya kuti asi toita agree. Ko akazoiti atomba kuti nhamba oisa $5 kuti ndakarikontribhuta pakuti mwana avero toti chii. Saka takapirwa zvinotoda procedure, totaurirana, tobvumirana kuti ari kubhadhara mari. Ivo vakaenda kuona mwana kuti mwana wakaenda baba sekuru wacho
nemuningi nevakwana kwakazarwa mwana hakusi kwe2 cents. Hatingambomeresa kusabva district hospital, takameresa kutodhura as vabereki kuti mwana wedu muzukuru wedu, but ndozoda kuti iye ngauye neprocedure chaiyo yekukumbira kuti tikurapidze mwana. Iyo as of now isi as a family hatina kodzero yekuburakidza mwana asina chatabvisa. Damage hakusi kokuwiri, maybe ngashonungure vatenda tozotaura tomuratidza mwana wake, asi pamamadika takamuona nemuningira nemuzukuru. Ndine urombo kana paine zvekwe vichitaurwa kuti mwana ainge achidaro, atingi ndinokumbira mambo kuti tizotaura nemwana wedu. Atingi ndakambomutsiura kana tiri chokwadi kuti pane zvanzi ari kutaura zvikurira, ini ndakamutsiura ndikati kubva nhasi musataura nezvazvo, saka tipei mukana tizotaura nemwana wedu, timutsiure ari kuita zvaari kuita izvozvo. Akazviita out of my emotions, but otherwise it's not something tinoizwa censored kana chiri kuti nevabereki titiita hatina hatombizisira toshava zvisataura nandikome vacho vawane mukana wekutaura. Ndakita kuti ndichataura chokwadi pamberi pandariro ramambozi zvese zvandichataura pamberi pamwari chokwadi. Pamusoro ichanganire idare neurongedzwa hwayo ndoitwa Alice Chitsendi. Chekutanga ndoda kutanga ndakumbira ruregero kuti zvataurwa kana zviri zvechokwadi kuti mwana ndiye akazviita, ndokumbira ruregero pakumbirira mwana wangu ruregero. Ndoda kuwedzera imwe nyaya yakaita kuti titi vambomira kuuya kuzoona mwana iye sababa vemwana sababa vemwana chakaita kuti titi vabvumira kuuya kuzoona mwana. Chekutanga vanhu ava vachiri kunetsana, pane mamwe mashoko akataurwa sezvamunongoziva kuti kure kwemeso nzeve dzinonzwa. Pakataurwa mashoko mukunetsana kwavo. Chechipiri, munhu ari kutori akazvisarudzira kuti uyu ndiye wandinoda kuti ndigare naye, ane mhuri yake, yekuti mudzimai waari kutaura iyeye vakatombeta makakatanwa nemusikana nguva isati yapera. Pakataurwa mashoko akataurwa ekuti handisida hangu kuti ndiye ataure pano, asi tazatarisa mashoko iwayo takaona aine bheri pazvinhu zvakazoitika pamusoro imhai. Panopada kana zviri murugwa menyu zvese zvinototaurwa, murugwa memunhurume zvinototaurwa, ende zvakawanzika zviri pasi pano zvese zvinotaurwa kuti nyaya yacho isolveke, because muri kuona nyaya iyi ndeyekuti inini mukataura muchisvisa ndimaona mukosho yenyu ataura kuti mukunda wenyu akatumira mapikicha achisa pasocial media ekuti enderera kuti honai achiratidza akapikicha murume akakarara vachiri kudanana, zvekuti vanhu havachadanana isi nyaya. Murume haasi kuramba mwana wake handitika, saka mukosha wenyu. Saka isusu tinoti mutaure zvakataurika zvacho, because isusu tikazida zvekufunga kana hazvibudi. Taurai zvese maita henyu mai. Achinetsana neave mukadzi wake vachiri vasikana. Mukadzi wake uyu aizviziva kuti uyu akazvitakura, akaenda akanotaura kubasa kwake mashoko ekuti takatodzifambira nyaya dzacho kare haamubata ari mupenyu. Zvazodaro mwana wangu pakutakura rwendo rwake rwemimba akaita masikani maviri, hapana chimwe chinhu chakataurwa. Pasikani yechitatu apa 24 weeks akanzi ane inonzi placenta previa, yekuti placenta yakadzika. Kumashure kuzvanga zvisina kubvira zvakataurwa. Ndobva isu patakaudzwa mashoko iwayo takangoti haasiri ane upenyu hwemunhu muruoko. Then mwana wangu ane 32 weeks akatanga kukamura ropa, kuburitsa ropa. Akaenda kwadokta, dokta vakati zviri kuthreatena kuda kuti paite mwana abve. Tikamira neminamato neshamwari dzimwe dzakutibatsira.
ndobva atonzi naDr. Horaiti kana waramba uchikamura ropa chimboenda unozorora rukumba usaite chimwe chinhu ukaramba uchikamura ropa tozokuita operation musi wa25 akanga achifanirwa kunge achisununguka dheti rakanga rakapiwa rakanga riri ra8 July saka aifanirwa kuzosununguka zuva 8 July pachirungu vanoti 2 plus or minus zviri kubata nyaya yeida nekuti takazoitira sei kuti amhumira kuya kuzoona mwana aibuda ropa ndeuyu achiine mimba nemashoko aya akambotaurwa hatizoziva zvinenge zvaitika because maspirits aripo pamwe imhepo dzekusha kwake but nekuti pari mamwe mashoko akambotaurwa vanhu munenge mangozofungisa pamusoro ichanga ndandiri kuti timbopaka background yekuti muzoona kuti seti kuramba kuti auye kuzoona mwana asati anyatsosiima kwete munhu akawanda asi murume wacho anofanira kungaripa saka uyu kana ari murume akanyenga mwana wanyoro akaisa zungu mwana wanyoro pane kutaura kuripo kwaita nyaya ika yadeso asi angatadzare kuona mwana wacho nekuti anhu vachimudi iye uchitozvara murume wacho murume akamira pana kuti agara wese akaona mwana wake kuti aone mwana ndoda chimudiki babacho waoni mwana ndoda chimudiki vanhu asikafanira kuona mwana achimudiki vanhu vakure vakigani maneighbors vekukweso haoni mwana achimudiki kana mashoko zviripo mwana akasunga kupatara kwavo anonzi anoda mazuva yedha tuisoso ari mumba angachiitira kuti achavanati achimudiki maningi anofanira kutanga adonha kurikuleya ozidokuti panze ndokuti avakizani namwani sokuzoya kuona mwana iye asi baba bacho ndogara mwana iye everyday handiti saka baba bacho ari kukumbira kuti angatadza kuona mwana wavo here mai vasati vataura pamusoro wemai pane pamwe pekuti tinogona kukompliketisa zvinhu kuti zvibva zvinhu zvasunga zvobva zvadingingingingi kozoite pamwe pekuti tinenge takazingaira pamwe toda kushamisira pamwe toda kuita sei vana vakadanana yesi vakakonana nezvavakakonana nazvo because munhu kuti ugare nemurumeka kana kuti ugare nemukadzi inenge iri mbabvu yembabvu yako isiri mbabvu yembabvu yako hazvigoni nekuti mwari vakati pane mbabvu yakabviswa pana Adamu ichiiswa pana Eve handi muri kuona vanhu vanogona kudanana asi kana zvaramba hatigoni kufosekedza zvinhu kuti chiedza ngaenda nororwa natate izvo zvisingafanira kunge zvakatodaro asi manje toda kutenda mwari because makaziya kwekuuya nekuti baba ndovakauya panapa chimangara nyaya uchangamira ndokumangarirawo mwana wangu ndine mukunowo wakamidiswa panapa changamira wachibva kuti isusu hatina mutemo kuti munhu anongonyenga mwana womunhu so ongoitisa nhombo otosiya hatidaro tatenda akatongawo akabvuma akawa akagara pasi akakumbira regero kuna baba zvekutukana kwevanhu vanenge varambana kana imimi nemurume wenyu mukatomboburana so munoudza mashoko ekuti munenge munoroyama muchiriudza baba kunge munovadya asi hamuvadyi munovada nekuti munorara navo makabereka navo vana asi kana mangoshaishirana munoudzana zvekuti unotofunga kuti pane huro huripo iwo huro husipo saka zvimwe zvinhu toda kuita tichiadjasta tichiona because pane pamwe pekuti unobvosunga zvinhu wobvoda kuomesa zvinhu kana maomesa zvinhu munongozviomesa dare ranga riripo kuyananisa vanhu kugadzirisa zvinhu kugadzirisa tsika ndosaka mambo variko ndosaka nyaya iyi yakaya kunoku ende tetenda vachaudzwa nedara haana kuramba vakamuti
5,000 ende utorumba kana kuti makaende nyaya yenyu kuno vamwe vanongonyengerwa vanongozvarwa wongotodhambiwa just like that. Tatenda wacho nekufila kuti mwana wangu vakakonana nemusikana wake asi mwana wake anomuda. Saka it's a blessing kuti kune vana vanotozopiwa mutupo wokwana sekuru imimi mozoisawo zvidhoma zvenyu pamwana iyeye. Saka kana baba vacho vachitozikanwa kuti variko baba vari willing kuchengeta mwana wavo ari kuti ndinokumbira ndosaka akauya kuno kudare ipo paakazvarwa mwana akauya kuno akakumbira changamire ndiri kukumbira mwana ndewangu mwana ana chiedza mwana wangu unless chiedza chiziva kuti akadhila nevakomana 2020. Saka imimi munenge muri munyaya yacho muri in between maine mukunda munogona kuziva madhira aita mwane mukunda kana pasina zvakadaro mhai nekuti ndosaka muchiona isusu vana mai tichipomerwa ndaa tinopomerwa ndaa nekuti pane pamwe patinoda kukwana patinofanira kunge tisingakwana chiedza uyo ana tete vake anzodzi ya babake ende tete vakauya musi wekutanga izvine zvavo havapo imimi samai munogona kuti ai ndinogona kuita take over panyaya dzemwana wangu ndogona kuzvimirira ndega fine haisi nyaya hatisi kupinda mumba yekwachitsinde but ndinoda kungokuonesei kuti zvimwe zvinhu ngatimboitei tichitarisa tichifamba nepesi mukwashati ndinoda mari yekuisa ndisire mwana wangu muakaunti menyu zvinozika mwana idaro changamire ndaisa mari yakati iri muakaunti iye chedza akaisirwa mari agori kunyarira kuti baba namama tatenda uya aisa mari yemwana yakati imi makutongorekotiwo makutoziya uku zvinenge zviriko kumarikoti vamwe vari kunyengerwa mahara vozvara vana mahara no sendi no damage no what motanga kupinda busy from the word go ende chikomborero kana mwana atoziya mwana wenyu atokuudzai kuna baba kune mukomana wake mukomana wacho bati ini ndoda kuita take care of mwana wangu chengeti nyange muine mari dzenyu imimi mari dzenyu ndedzenyu muri 2 uyu ane mari dzake dzada kuisawo pamwana wake anoda kuisawo hand pamwana wake zvekurambana zvakana basi tatenda anochengeta mwana wake kusvika jesu achiuya chiedza achaona mukomana wake anomuda kugotoroorwa otopinda muwhite wedding nemukomana wake tatenda anenge achikoisa mari yake muakaunti yekuti mwana wake auri kuchengeteka. Saka imi dambudziko renyu riri papi musati maire nyumbere zvese zvamuri kutaura izvi zvekutukanaka togona kutotukana nemi maichiedzaka ndotokuti ende muchatozviona nhasi hamurari ende zvecho munogona kusarara asi ini ndisina chandaita but kunenge kuri kungotaura kwekuti unenge kurwadzisana ndinogona kuti vavatorera namukomana pane angazowina pane anowina pane anorusa. Saka tikatarisa mashoko akataurwa nemukadzi waushu achitukana nechiedza vari vasikana vese iwayo tobva tatora tobva tatisaka mashoko iwaya ndaakutoita kuti tibva taita tatenda bad kuti tatenda hauni mwana wako tatenda haubvisi mari yako tatenda haudai tatenda haudai imi ndimakauya kuno kuzobatsirwa mobatsirwa namamwe kuti munhu uyo azviite zvaakaita izvi kana kuti 5,000 changamire ndinobvisa akangoende 500 kekutanga akuda kutoya neimwe kechitundo pabva pangoti mwana abva azvarwa ndipo pamangotanga minana yese yamaakuita ko imimi kuti munzwe kuti dare riri kuti kudini iye achiuya kuno kudare imi muchiuya kuno kudare mari dzenyadziwi muno kudare ende hatidzide mari ndedzekuti mwana achengetwe baba vari kuda kutochengetwa hawo mwana wavo mune vasikana vari kutorwadziwawo vane vana vavo vakatozvara vakashaya mukomana wacho kutombobvisa kana sendi. Saka imimi adjustai munzwa kuti dare riri kuti kudini kana tatenda akauraya mwana wake anenge auraya mwana wake but atitarisiri kuti auraya mwana wake nekuti zvaari kuratidza zvaari kuita zvechoka ndezvekuda because munhu kana atongona ndikude mwana tikudzoti handikude nemwana wako zvese get away handiti asi ari kuti aiwa mwana wangu ndinomuda. Saka ini ndangoti batereke yekuti muti zvikazoita 24 weeks 32 weeks chichi aizvozvo zvazvina basa tatonzwa kuti muri kuti mukadzi watatenda akatukana nachiedza vatukana ndopakangobuda nge mashoko ehuro ekutukana amai ndikatokuti imi chazvoona nhasi hamunorari munotoona mazizi mototi ende madha vaya vanoroya but inini nehuro vacho handina nezizi racho handina asi hanzi izwi rine simba hatiitei tichitya mwari tichiziva kuti tinoziva mwari because ndinoziva kuti munoziva mwari pane zvimwe zvisingakomboreri nezvimwe zvekuti tingoomesera tingoite matare otherwise nyaya yenyenge isamboi kudaro yenge yekuti ungokonfema halo madha ndinotaura nemi ndiri kungokumbira tatinati ndinoisa mari muakaunti zvakamira sei madha isirwa imari ngaaise muakaunti yemukadzi wake mwana aone kuchengeteka tatenda kuti akasvika nababa ake vavo zvakajeka baba ndiperekedzei tinoona mwana mukuwasha asvika munotomuita welcome wosvika woona mwana wake zvotopera aine zvaari kusiya wobuda woenda muchida kumubikira mumubikira asingada hadi kudya asi munenge ukama hwatopo because of that little baby handiti. Saka let's adjust kana tichinamata ngatingoratidzei kuti tiri vanhu vanoziva mwari ndapota tiri pakufunika amwiti baba yamwari utasawana mwana ungagora kuzviteka zvinezvi asotava nemwana wake asi siri mwana aichakura adozina baba achangoenda futi saka imimisa vabereki
vakadana vaviri Yesu vakonana. Isu vabereki tiripo kusapota nekuonesa ragwara kuti anokuita mwana handizvo. Varambana asi pane mwana aripo sotaura kuti mwana anofanira kuchengeteka. Kana chisaye hedi pane mwana wake zvakanaka. Andoni vanoenda kuzvikozvikoya kuti mukamuratidza kuti auchengeti mwana wako kuti mai uchengete mwana umuone mwana wacho. Aiwa mwana ngachengetwe. Imwe chimuchengetera imusukuru wenyu asi ivo vachapanga hedi pamwana wake ivo. Anofanira kuita zvanoita. Utazika afana kuona mwana uyu zvekuti hapana chakaita. Chakare chei anoda mwana kuti akanyenga kuti hapana chakaita haoni mwana kuti hapana chakaita. Ndai kutora munhuka next door yoti haoni mwana hausi mwana wako hausi ndokanyenga kukadzi wake ndiye akaberekesa mwana uyu ndiye adi saka uri kuita kuona mwana chisei kuna mwana kwakauya mashure asi pane mwana ndiye uvenenge kwendee mwana kuti mwana ngachengeteke zvakanaka kana asumbira kana kumbira kuti aone mwana avana everyday kuti nhasi auya mwana uya mwana wake handiti kutoti ano after 2 months or so uya ona mwana kana yakafema every month ushaya kuona mwana asi echiita zviri mwana aona chikafu chekudya zvakupfeka zvimwana achigadzisa wachisizvo ibura mwana kwakaramba ndiko madhokodheya amachidana nachiti dana nini anokarambana rambana handiti asi mwana anofanira kuchengetwa zvakanaka handiti ndingawandinozwa titomboenda kukoti kwako toenda kukoti kwako achitongwa zvevetezi mai akarambana vacho naishato nemurume atori samwari baba ashato mukadzi ati samwari asi ine samusigoti vanochengeta mwana iye kaiye school fees toti mwana aenda pachikoro chakati mai hafu baba hafu handiti ndozviko izvozvo hauzimbabwe ubhadhara metezi unobhadhara meseida mai kana pari panyaya yekuti mwana pachikoro zvemwana mai hafu baba hafu ini taigara risendira imunogobhula wayo ambaine mwanasikana akaramba rwaisvo aibvaisa mukadzi mwana boarding school yodhura 8 inodoma 3,000 almost 4,000 dollars patemu ochia kumakana vacho kumejesi kuti anofanira kubhadhara mari yebaba inobhii hamuisi mwana ipa anodhura maningi kukaurisa murume uyu kana sei ndazakutovaipemati takapisa pachipatara chinodhura steriki memise pachidhura steriki iyo paitapesana memise pachipatara chinodhura steriki iwo mwana chimusina ime maisi pachidhura steriki here kukaurisa uyu here kana chii maconditions apo anonga akanaka asi pese vanhu vanozvara mukada kuonaka Zimbabwean yakazara nevanhu vese vanozvara panodhura steriki vanhu vese vakazvarwa pachipatara zvirimo zvehurumende izvi handiti saka hatibatiri ipapo kuti haoni mwana kuti mukadzakota kamusamusira chidhura steriki apacho vakabvisa saka azobatira ipapo ichioni nemakaita ikuisa vanhu vanodhura steriki saka mungapisa pairi taisa vanhu vanodhura steriki saka iyo chipatara iyo ndinati pachiyato anoite zvekutomusvina kana kumanidza kuti anofanira kuti dhiri pamaisa mwana wenyu asi iye achiro chipi inega semwana wake akazvarwa papo anofunga mwana wake akazvarwa apa ndofunga kuti tikadaika zvoita zvakanaka ogadzisa zvofunga zvakanaka amuite kutodhimana kazungu kuti takaita panomo pakati ukatamutengera mwana wako ndatengera chavao chakati chinodhura steriki anofanira kuchikomba chiro chinhu ichocho aiwa ndimwari kuda kwenyu kutenga chinhu ichocho handiti kuda kwenyu mukatakumisa papreschool pakreshi yodhura steriki kuda kwenyu hamuchasangana kana kuri kuti imi hamusugutsikana iye ari kuti mwana wangu ari kugutsikana zveshuwa ane mwana mukadzi uyu ana chiedza mwana wangu zveshuwa ndosaka kuda kumuchengeta unapo kana uri kudhauta kuti haasi ndofunga pamwe pane zvakaitika padhinuzi kuti haasi mwana wangu ataura paita wanya dl test inoclarify zvakaitika kuti mwana wake mwana wake mwana wake iri kuti haasi mwana wake urikuona saka zvinhu zvima zvimahakuvira izvo chete zvakataurwa kutofamba sei and auya kudari kuno mushemunga hazviiti kuti auye kuona mwana hazviite kuti aseakaunti yekuti akaunti yekuti achengete mwana hazviiti saka maroda kubhadhara mapindu zvokomuda kuiona kuti pane zvimwe zvokuitaka zvongotaura zvakawanda wanda zvisikaiti asi tiripo kudzoredzana kuti zvakanaka
Anditi. Ziya, Vabereki, asi ndonyaya dzakutoma. Toita sei? Nenyaya yekuti Rugai mwana aona mahari. Right. Taura ini. Mwana anoona ngaashonongore akatumburakidze mwana anoona uno. Then number 2. Pamusoro mana anoona But mwana ari moto. Muona kuno kwaanomuona. kuno Ndizvo kana kuti azokumbira procedure chaiyo yakumba achimuona hatina problem. Asi ndizvo ndoda kukumbira pamuri chakatonga. Kuti ndinoda kuti point yangu ndiri kuti uri kumhanya achida kuona mwana asi he has done virtually nothing. Imi mukati nekuti ndiye muridzi ane kodzero yekumuona. Ane kodzero yekumuona with the right procedure okumbira isi vabereki tiripo tomutendera ouya oona mwana handirambi nazvo. Asi ndauziva kuti even damage yada kubhadhara adoibhadhara kusvika rini. Handida kusumaisa ndakangosira pakokupe because tiri kuti tida kumutora semukwasha yatonga but tatobati haana chaakaita. Isi yakatore kuraisi semukwasha because hapana chatinoti akaita kunze kwokumitisa mwana wedu. Kuya kumakataura kuti dai mukadzi akabuda kana wakadzi kumutomoto akatora ivavo. Saka ngaite something chekuti tione kumba kodzero yekuona mwana akiende kodzero yekuona mwana. Ndaida kuti kuda mubachena pamberi penyu changamiri birth certificate akatomutoresa mwana. Reason taida kuti mwana aenda pamedical aid. Tisikavasi kugara nemwana asina birth certificate. Mati Manonyakura sei? Mwana iye uyu musikana mwana anosvitsa mwedzi next tada kuti arejesti pana paine nyaya dzikaonekana ari kumbira kuti mwana wangu ndikuda kupa zita nekuti zita senemu yake uyu vachiende paya pabhezi echikuende mwana wake. Ivo zvazvinetsa takazvibvunza zvitori maminitsi chikonzero chacho datititi atore ajesco medical aid. Vatamanyika vatamutauro yakawanda vatamutauro yakawanda iye akamisa kuti vazirekevo aisa kuti vamedical aid aisa pa vaisa peiinga vapedza kuti vandieive urikuwanda pamusoro imini baba chisindina maichisinde jekaivamerere kuti mune mukwasha wamunoziya ari somewhere behind ari behind tatenda zibheki why ndiri kudaro makauya muno tatiri kuchedza sati azvara mukayamuno nenyaya yenyu tikaibata zvakanaka nyaya yenyu tisina diri ratakarerekera because vese hatina kana basa nina nditika tabata nyaya zvakanaka nyaya yakafamba zvakanaka tatenda chatomumisa kubhadhira mari izvozvi $500 inyaya yezvamakutanga kuita maminimini amakutanga kuita mukundo yenyaya zvaro nyaya iri mudare waikuita pressure yekumhanya kumedical aid sofa mwana yepa akazvarwa mune here pamakamhanyira yepadhokuta muchiti mwana arwara atorapwa mangwana atorwara atorapwa medical aid inongofuma yamechiwa nhasi pressure yenyu ndeyei munogona kunge mine mari dzenyu ndedzekumba kwenyu asi kana mwana mutemo mwana asikana anofanira kutongoroorwa kana aroorwa ndo anotosiya zvekumba kwamai akachienda kunoita zvekwabeta zvobva zvaramba zvokuti aite muroro kwabeta kunogara kwabeta asani mwana wokwabeta vanhu vokwabeta vari kuda kumaresponsibilities avo pamwana wavo unless muine mukwasha kudai pachena nhasi sedari tiziye murege kutitemesa musoro tirege kufuti kugarira nyaya yenyu kuti mune mumwe mukwasha akauya behind uyu ndobva atiti ini nde ndakamboitawo madhiri naye saka ini ndinda kuita take care of that mwana because mwana aitirwi makwikwi zvamunoda kuita munogona kusumudza mekona zvikusangana nebasa rese wai kuri kumhanya makauya mudare muno tekumbira kubvunza tigadzise mwana timuise pamedical aid tipai kudza uchimira nekuti zvokutisainyaya munomayana babake babake vanofanira kuita zvese kana dai makazoti henyu zvino zvonochibva zvinozochibva zvamboitirwei panomboonei nyaya iri kudare uyo atomira akanga atouya nemari yake yechitu yekuda kubhadhira $500 changamira kati chimbomira
tione kuti vana chitsinde vacho vauitwa shedza vaemudare tizwe kuti nyaya yakamira sei because pane zvimwe zvinhu zvisingaitiki kana kuti zvokuda kuti imimi muda kurodza dare kuti mune mari sereki kana kuti zvakamira sei kana mini mari ndenyu asi uyu akaisa mari pamwana wake saka imimi makutoti bheki makatotoresa makatodudza zita racho iye ari kuchemera kududza zita mamwana wake saka imimi munoda kutotichemesa musoro tochiita sei orit birth certificate makatotoresa mwana mohwamamisa senemeko achitsinde mohwamatoita zvese apa kana ari mwana watatenda hapana chinombofa chakachinja kuti anonzi mwana wakabeta hameno kana seneme yavo ibeta futi hameneko kana mutupo wacho riri beta futi hameneko paafi akaita wenyu kana muri mhofu kana soko mwana iyeofa achinzi ndova soko babake varipo imimi siira idare mukana pamusingazii muchibvunza mambotofamba sei chakamira patofamba sei kwete kuti isusu takamboenda kudare chedu kuti aida kuti ufixwe ubhadhare mari iyoyo wabhadhara mari yezvatopera zvimwe zvese toita tega musatore mutemo muchiisa mukati memauto enyu kana dai makafunda maningi kana dai musikazi kufunda ingofamba iwo nechanel yedare dare riri kuti kudii dare riri kuti kudii dare rinovaka dare rinogadzirisa zvinhu zvakaipa zvichigadzirika kunaka kudzokera pakunaka ende hazvishamisi kuti tatenda anogona kuti chiedza chamwari yakatamika nokuda mukadzi wakupetikana saka imimi mungada kunya kupinda maningi ka isusu tiri kutaura from experience pana mai vakauya vachiita kupaparika vana mai vane problem ndo vanototarisa kuti vana kugara tikatarisa kuti kumashure nyaya dzacho dzataitonzwa mai maipinda mukati meafeya yemwana wenyu nemusikana wake nemukomana wake tobva tazvinzwa vana mai vane dambudziko sikana muchiona vamwe vachidamburwa nevarume inyaya yekuti kana mwana aita mhosva manje ka zonzi mai munotozviziya taurai mai vayobva vakiwa maningi inyaya yekuti mai ndimai ngandisiyepe kugumira asi ndichiudza mwana wangu mararamiro eupenyu mwana wangu upenyu wakadai unoguma wakadai unofamba wakadai izvi zvakanakira chakati zvakanakira chakati saka imi mukabva mada kuzo mangwana munotonyasonyarai mwana wenyu yenye mungamuitira mastrict yakaita sei mutamuona ine nhubu yechitu yatatenda ndopa muchazinya zvona zvamuda kungwana mwana mai vakauya panapa ndikutaura imimi mukapindira mukada kutoudza tatenda kuti mukada kutoudza mwana wenyu kuti vanhu kuda kukuona but pane pakachanyengwa natatenda kechitu ende kumbomunyenga one time nenhumbu munozvizwa mwana wechingani wechitu imi munosara mamabenzi pana mai vakauya mudare munomudora munomu mwana wangu ari kunyengwa mukosha wacho ane chirwere aise mwana wangu siki yoyoyo zvekutaura 2020 ndikati mai dzikamai muri mai dzikamai inozoipe kugumira kuna matiti vanofanira kuva vachita nyaya idzi imimi mukada kuda kupaparika ka mangwana munonyara ndokandatotora mwana wangu kabacho kamboti tuzuzu vakagara apa kuzuzu mai ari kutonga ari kuti handivo baba kati maibvisai bhurukwa rababa mupfekereinyu moisa dresi pamusoro mukapfeka bhurukwa rababa imimi mangwanani yacho hamuigoni kana mai ngatiziye pekugumira mai vavavoka vadaro vapaparika vachibva vatora mwana wavo mai acho akabva anotora zvekurorwa munharaunda panext door mwana iye haanamboita 1 week uyu atizi adzokera kumurume wake kuno kunyaya itori mudare yanga yatombotambwa masa munhu adzokera mai vaya kukururu vauzovashedza sedare tikati mai huyai kuno musiye takati kudiko mudare takati chii nyaya yevaira inofa yakapindirwa nemunhu wechitatu hazvibudi muzukuru imba yenyu inozara nevana vakabeti natiri kuonesei kuti mune zvamunotarisira kuti akuitire kumuzvakura semukuwacha ndezvedu ndekuti handisuziva kuti apamuti kuti tate karongisa dhebeji atopera and then takutomukonsidha sababa wemwana wangu ndizvo atopera zvakadaro mwana chivanhu here tinofanira kuitwa taida kuti iye auye azokumbira nenzira yekuti tizomutoasemukuwasha netozomupa goha yekuona mwana wake saka ndopandiri kuvabvunza ndichiti inini zvii zvamunotarisire mimi kuna tatenda kutanga kuitwei muzomutora semukuwasha wake vane nyaya yekuti tatenda akapedza kuisa
Kumanyireko kuti kamuzukuru kakazarwa nezvino kumuramba kakatomaye iko akasati kagara akasati kakambaira akasati kakumira kuti dhedhe akasati kakuti dada akasati kakuti mama why muri kuita presha yekuronga muti pamamhanya mberi ende yeti muri vanhu vane zvinhu zvavo dambudziko renyu riri papi nyaya ndekufamba nepesi dare tinofamba nepesi tafamba nepesi tichifamba nepesi tichifamba nepesi tinosvika chete saka spidi yamuri kuita yekuti saka saka manoida hamuri saka achikona kuita kuzuru mukaramba kuti asira kufana namba yaro ari basa mwanyo sei uke account number ese mali kuti mwana tigeza ndoke asile kutaruti akutinga shuga kutinga pakiti shuga ta masamba tumbo kuti mafuta kundiwe kwa mwana not ngene sio ta utenga kama kuti sika ushantu baba imo utenga zono ndani mali iyi mali kuya mu account mutenga ngo tenga na botora mali ya account aya kama kama yawe chini mu account imo kwa mali utenga mauta ngo tenga mali ya usibe pamuti pamata zikuze zimisho kwa sisi ndakanda yepi kwa sababu sasa pakashani kwa sababu kazi mali kusema account ngo zotora bank ida mzugure Sakatu kubira di baba kasih baba. Sabar. Sakai kita. Pagi ke sedar. Mampir berapa sih? Begitu mana nomor. Karena panah semua. Panah nomor, masih kumbang kamu ini kumbang. Aku udah kayak orang mana? Kalau kau dura, enggak habis. Ada apa punya Ya. Ini apa mana? After written no good intentions but azogurapa control for the next 18 years because one right yake yes kupa mwana swimming yake but kana ndane zvimwe zvadozeto kana kunzi kubuda munyika mulone mwana ndofana kumkumbira nemaitira ari kuita zvinhu anokwanisa kutozonga ndoti hapana kuenda nemwana wangu ndochinhu waashanda kutaura two andiona akogezvirife kusabatsira kwake kuti nenhumbu it wasn't kuti angasina mari zvanje zvoda kundifixa ndikaita zvinhu zvese ndega it's only fair for him kuti andicompensate zvimwe zvinhu mwana hana kudonobhodeko aidya ari ndumbu ndaenda kwadokta kwaibhadharo nyaya yemedical aid yakataura mwana wepa akazvava kuonekwa napeds dokta mwana wadiki akabhadhara $50 kuti aonekwe akaita rush pa2 weeks dzodzazvaro takaenda kwadokta abhadhara $20 takatenga mushonga imari yekuti vana mugare muinayo pese mune medical pese zvinorerukawo then imwe nyaya yandoda kutaura tine zvinhu zvangu zviri kukumba kwake zvandozonzi ndakatenga nemari yangu aisima yake zviri fere kuti zvinhu zvirambe zvinikwa chizvasene mukadzi wakondidzosera zvinhu zvangu kana sido ndidzosera izvozvo nokuti akaramba wachizvishandisa nganditengerewo zvinhu zvangu nemapiro mabhaketsi mamwe zvinhutenga nemari yangu mapiro chemutsamira nditsamira mapiro andakatenga nemukadzi akari 2 kune zvimwe zvemukicheni makolenda mabhodhi bhaketi nemabhetikaka anazvo akaramba nazvo akatengekosa since kuti kot rege nditauro nyaya yangu Thank you.